Muzuva ranhasi, Sly Media TV yashanya munzvimbo yeMbare kuma New Lines uko kunogara Rebecca Time ane dambudziko rekuzvimba muviri wese. Rebecca anozvimba chiso, dumbu, makumbo pamwe chete nezvidya. Anotsanangura kuti dambudziko rake riri kukonzereswa navamwene avanoda kuti abatirane nawo pamwe chete pabasa ravanoita rekuroya. Mudzimai uyu anotaura kuti afamba nzvimbo dzakasiyana-siyana achitsvaga rubatsiro asi hapana chiri kumbochinja. Dambudziko rangu randinaro rinotonditambudza nekuti inini kumahospital kwese ndakaenda, kumaprofita ndiri kubatsirwa asi zviri kuramba zvichida kushaya basa nekuti pandakambobatsirwa ndisati ndatomboenda kuhospital zvaitomboopera nguva iyoyo. Asi segore rineri ndinokwanisa kuti ndikaenda apo neapo kuti ndinobatsirwa ndinosvika kana hanyari maprofita achiti hatisi kubatsira nhasi kana kuti hatipo. Saka nezvinhu zviri kundishamisa kuti ndochibatsirika zvakaita sei, nekuti matangira zvakaita zvakatanga kuri kuti ndiri kumusha uko nevana. Saka pakatanga mukadzi wemumusha medu akambotanga kuti uyei achiti wakandipumha kuti nini ndiri kubasipo mumba mako, iwo waenda kwana mai ako ndosara ndichiba mukicheni inti mako, achingotaura zvandisina kutaura. Saka mukadzi uyo ndabva ndati handina chendinoziva, akati wakatozvitaura naani wakatozvitaura. Ndikati handina. Mukadzi waakataura uchiti ndiyo wandiudza, ndiyo wakauyazve naye musi wakauya netoki vachiti mwana wako warova toki rangu. Saka vakauya vakabata toki rakagurwa gumbo, iri nguva yekuti inguva yekurima zvinhu zviri mumaminda. Kwakungoya kwakuti mwana wako wagura toki rangu. Asi inini mwana uyu ndandavati endai munoswera kwana mbuya, nekuti ini ndandaenda kurunhamo yekumusha kwedu ikoko kurudzi rweukama hwangu inini. Saka ndakanosiya ufu kwana mai vangu ndichiti mwana uyu vana ava vaende kunoswera ikoko. Saka mwana akanoswera achifudza mombe kwabva azodzoka. Adzoka kudaro akatodzoka isista apo mai vaya vatosvika netoki riya. Ndikati muri kuti mwana arova toki dai arova mwana ari kutosvika kubva kune vamwe kwavanga achifudzira mombe ndokwavadyira ikoko. Akati maita laki dai ndasiya toki iri mandipa toki rangu riri rimwe racho risingakamhini. Ndikati ina hana kuswera pano, muri kutoona uri kusvika. Ini hana kuziva kuti zvavatodai izvo vatondigumbukia maererano futi nenyaya yavangambondipomera vachiti ndakavati vari kutora sipo mumba mangu. Saka inini zvadaro ndakapedza 2 weeks kana 3 ndakatanga kuona gumbo kuzvimba. Gumbo kwakutoona radumbu zvakutozvimba zvishoma. Kwakutoona nekumeso ndakutomuka ndakazvimba, mwiri wese kwakutozvimba, zvirya zvese kwakutozvimba. Ndokuchifamba kubviswa pamba ndichichifambawo kumaprofita. Ndakatanga kufambira kumusha ikoko kune vekuZCC, vakandibatsira vachindidhoza vechiita sei. Zvapera kudaro ndadzoka pamba. Mukadzi uya wakauya kwakubva wati uri kuzviona kuti kurapwa kwawaita ndozvazvichidikwa chete, nekuti mhepo iyi wanga wakaiswa mhepo. Izvi zvakafanana nechubhu yengoro inenge yakaiswa ichipakwa nepombi, ndozvazviri. Saka nonga uchingoda usukwa chibereko mhepo ichibuda. Saka inini handina kunge ndambovataurira kuti ndakashandirwa sei kana kuita sei, asi zvezvirokwazvo ndakaendawo kwakune vamwe mbuya vanga varipo ndashandirwa kumajikiseni ikoko kumaZCC vachindibaya majikiseni vachindidhoza. Ndapedza ndakanzi ndinofanirwa kuenda kuna mbuya vanondosuka chibereko. Ndakaendeswa izvozvo zvese. Ndaitwa izvozvo ndobva ndaita right. Ndopavakauya vakutaura kudaro vakataura kuti ini ndinonzi vachitaura zita ravo vechiti zita rangu iri nderababa vangu. Baba vangu akafa ndiri grade 4. Asi munhu hausi wekumusha kwedu, hauna kukurira kumusha koko, wakabva kudorowa.
kwawakabva. Saka ni waitondudzwa ndisingatozvizivi kuti ndo chimiro chekumusha kwawo kana kuti zvikanzi baba vangu zvakafa inini tete vangu vanogara kumasasa. Vatete ava ndo vakasirwa ndo vanga ari shamwari yababa vangu, ndo vanototi inini baba vangu havatodi kuti ndife dai ndakatofa kare, nekuti nyaya dzese dzana mbuya kutaura mbuya vakafa vane chimiro chandinacho ichi. Vamwene vavo vakati uchafa une mimba yemwana wako, vachitaurira vamwene vavo nekuti uri kufarirana nemwana wako uchaitiswa mimba nemwana wako. Mbuya vaya vakafa nedumbu zvezviro kwazvo, asi vanga vakura zvekutobva zera. Saka ndo zvavakazotaura voti dai ndakatofa kare nambuya, asi baba vangu vanouya vondinunura, vatete vangu votouya votozondibatsira kutondiyamura nekuti vatete ava vaiwirirana nani nababa vangu, saka vanotumwa nababa vangu, asi baba ava vakafa. Saka inini vadaro vabvapo, asi vane muromo vakasiya vataura kuti asi zvinongotodikwa ndezvekuti dai wangu gashirawo mabasa ari mumusha ekufambawo nevamwe usiku. Ndikati inini handitambiri chandisina kupuhwa nemubereki wangu. Kana mubereki wangu wazoona kuti inini ndakadi une chawakasiya kundipa uchandipa, uchingobva kudaro nonga ipapo ndandapedza 3 weeks vasina kana kumbouya pamba pangu ndapora kudaro, ndobva akazoya nemashoko iwayo. Asi ndakazoti ivo vachibva pamba paya ndapindura muromo iwoyo, mangwana wacho ndakatotanga kuona zvekumeso kwakutozvimba, dumbu riya ratodzokazve zvakutozvimba futi. Ndobva ndabvazve pamba, ndabviswazve pamba paya, ndabva ndaendeswa kuSilvester kuhospital. Ndaendeswa kuSilvester kuhospital ndakanotepwa, dumbu rakazvimba, ndakazvimba kutodarikidza zvandiri zvino. Ndakanotepwa ndikabudiswa mvura ndisingatogoni kana kuenda kutoilet kana kuita sei, ndaingoitirapo. Saka ndakanotepwa ndikabva ndichibaya majekiseni, asi handina kuona kupora kwandakaita, nekuti ndakazongoti ndichibva ikoko nonga kuSilvester ndakatepwa ka2 kese. Asi ndabva ikoko iwo dhokota vaya vakazosvika pakunditi isusu mvura yako hatisi kuona peri kubva, saka isu tiri kutonetsekawo nekuti zvese vanga vaitaita, zvese vandiita masikanzi ese. Saka ndobva ati tokuendesa kuHarare hospital kuGomo kune echo yemoyo. Ndakabva ndinyorera matsamba ekuti ndiuye, ndikati andina mari, zvikanzi unondoshandirwa mahara, unondoti ndanzi ndiuye kushandirwa mahara. Ndakauya zveshuwa ndikaenda kuGomo. Ndakaenda kuGomo ndobva ndakanyorerwa, ndakaiswa kuofe, obva ndanyorerwa matsamba eofe, ndainonyorerwa kutown, ndobva ndazoendeswa kuGomo kuya. Kabva ndashandwa muGomo muya, madhokota akaungana zveshuwa, madhokota ari 4 muswera wazuva vechinetseka, vakatarisa eko yemoyo vaone iri right, mapepa nditori nawo, vaone ECG zvandandarayirwa kuti ndanoitwa, zvikanzi zvakamira zvakanaka. Saka vakaswera chiti saka toita sei, tiri kutonetsekawo kuti saka madhokota ari 4. Saka ipapo handina chimwe chavakandiita, ndakabudamo muhospital muya. Changu ndaingotenga mapiritsi aya andakanzi sana kumwa, achingobudiswawo mvura, echingolimitawo mvura mumwiri mako, mafrosmade nemaspiro. Saka ndakabudamo muchipatara muya, muhospital muya, obva ndaenda kuEpworth. Ndaenda kuEpworth ndakasvika ndobva ndanoshandirwa nevamwe baba vekumhondoro vakanga vatonzwikwawo namainini vangu vanogara kusaidhi kumamhondoro ikoko. Kabva varayira kuti takangokaruka toona vasvika, varayira kuti endai fonerai nhamba idzi mufambe nadzo, mwana wasisangu nedambudziko. Saka vakangozofonerana nababa vari kubasa, kwakubva vafonerana navo kusvika vadirekita vasvika pamba pababa vangu pandaya. Kwabva vatouya kubva vandishandira kudaro, ndobva
svika pakuita right. Andina kana kupedza vhiki ndichiri kurwadziwa. Ndakanga ndato right. Ndobva ndagara ndobva ndazoenda kumusha. Ndakaenda navo baba vavo kumusha. Kwabva ndondisvitsa paipamba pai. Kwabva ndagara ndakagara kubva muna December kusvikira June. Muna June imomo ndobva zvatanga maererano nekuti mai vaya vakati vana vangu tiri kumanyaradzo munharaunda imomo. Taendawo pamanyaradzo, tataurirwa kuti pane manyaradzo, kubva taenda. Saka ni mwana wangu wanga wakaenda manheru acho. Kwabva ndoita pungo, kwabva ndati chisara nemombe, kwabva asara nemombe. Saka mwana uya kuda wakabatwa nehope, kwabva mombe dzanzvenga. Asi hadzina kuenda munda mavo mai, hadzina kuenda pamurwi wavo. Vakangodziona dziri kumasaidhi nechekunexti kweminda kwavo kudai. Kwabva vatodziona nemaki yavo iya. Kwabva angototi pavakandisangana neni ini ndichitoenda kumanda kumashopu ndatatobva kumanyaradzo. Ivo vaiva nemwe mukadzi waiperekedzana navo vachitobva kumanyaradzo ke. Kwabva atosangana neni ndopavakati iwewe hausati wanyatsa kuona kuti ndiri muroyi wako. Uchaguta kunyatsa kundiona kuti zveshuwa nditori muroyi kwauri. Hausati waguta kundiona. Ndikati ndadi zvikanzi mombe dzako dzarya murwi wangu. Ndikati kana dzarya sori mai, kana dzarya murwi wenyu sori, zvikanzi handitodi sori yako. Sori yako ndoye ndisingatombodi. Ndikati nei, zvikanzi ndoda kuti ugutsikane kuti ndiri muroyi wako. Handina kuzopedza zvevhiki 2 kwakutotanga kutoona kumeso kwatozvimba, dumbu rakutozvimba, huro yatomuka yazvimba, makumbo zvese, mwiri wese, kusvikira kwakutobva ndatosumudzwa zvepamba kutoti nditsvagirwe zvekuita. Asi ndiri kungoona kuti zviri kuangarira kunge zviri kutoenderera pamabvira andakatoita kumusha kwacho. Saka ndo nhoroondo yacho yendinayo pakurwara kwandinako. Asi mumusha makafa vanhu 3 vaichemwa naye mukadziyo. Vaitochemwa kutonzi ndo wauraya, kusanganisira kwakatanga vamwene vake, kuchiteerera vamwene vangu inini, maiguru avo vava vari maiguru kwavari, kuchizouya mwana wangu inini. Vakazotondiudza mumashure mazvo ndamboramwiwa mumusha mavo, ndambotsvetwa. Vakandiudza kuti mwana wako uri kutondinetsa, wakatoya neapa, wakandinongedzera kuti wakauya neapa, saka uri kutondinetsa mwana wako. Asi zvezviri wakaiswa kuhozi kwamaiguru. Saka asi bvuri rake takaridzosa kumba kwako pamuti pawaigara naye. Ukaendapo iwo unondosvika utorana nemhepo yake. Iye mwana wako wakafa, iwo wotofawo nemhepo iyoyo. Ndakasvika pandakaendeswa pamba, zveshuwa ndakabvisa, ndakati kumwana tema muti uwoyo. Muti uwo wakatemwa kwakupisa uri munyoro. Saka ndo chimiro chiripo chiri kundidai kundishupa nanhasi kuti zvinoda kumbondisvitsa papi. Ndonzwa muchitauro kuti mwana wenyu akatozosvika pakushaya. Chikonzero chacho chakaita kuti ashaye vakakutaurira here mai apo? Ndinotoona kuti ndicho chetoki iroro, nokuti ndo mwana waakatonongodza kuti warova toki rangu. Mumashure mazvo ini ndarwara, mwana uya ini ndauya kunoku kuti ndifambirwe miri yangu, ndo mwana wakasara wobata. Ndakasvika wakuchaya ropa nekuwamereswa chimwe chinhu kusvina kwake uku. Saka pandakachizonosvika kuda kuchamufambirawo, apa wanga watozvimba kumeso, makumbo nedumbu, semarwarira ndiri kungoita iwaya, ndo mafira wakangoita. Musha muna munhu wechirume here, baba kana vana sekuru vamakamboudzwa kuti nyaya iyi toigadzirisa sei? Vanotozviziva vese vana baba, asi havachatosumudzi musoro. Nyaya yakatofambwa ikatosarira mumusha mumo. Saka munotoita senge kuti mumusha mutori nechikwata, sematauriro avanoita kuti joina basa remumusha. Saka ndotoona senge kuti ibasa remumusha umomo. Murume wenyu mimi achiri mupenyu here? Mupenyu izvezvi, wanga utombori pano. Pane pawatoendawo ameno kwaaenda kunotamba nevangu. Okay.
muchimuudza imimi kuti ndakanzi ndijoine basa remumusha ndo zviri kuita kuti zviri kukonzeresa situation kana kuti mamiriro andaita iko zvino akazvigamuchira sei? Pakuzvinzwa unoti uchizvinzwa kuti zvichitaurika bunguri yacho iye wacho musi wacho paaitofambira mwana wafa paakafamba nevabereki vangu nevabereki vake wakatoya akapopota pamba nekuti wakandonzwa uri kushandiswawo navo vanhavo ukauya akapopota uchiti ndotema munhu nedemo munondishandisire chini kuti wainzi uri kutorwa nyaya yacho uri kunzi uri kutorwa iye kutwa murume wevanhu vari mumusha umu wevakadza saka navadi kuona ini nemhuri yangu nekuti vanoti kuvana vangu imbeu iye murume wedu kwandiri vanoti ndiri kurwira murume wavo saka ndo maitiro azvakaita iye wacho unotozviziva kuti ndo zviripo asi zvinotoita senge unombobatwa nemhepo yekutoti kana zvatombouya zvinotomboita senge kuti munototi unotomboaita senge kuti vanhu vacho vatoripo kana kuti ndichati izvezvizvi ndine murume mumba zvakatosiya kare ndo mhepo yacho itongoripo kwangongogara kwekuti takabereka vana kare maberekero acho ndakaita chibereko changu chachakanaka nekuti chaingoti vakabva kubasa ndisingazivi nyangwe ndikanyamwa piritsi chaingogashira asi zvazvisina zvekuti sevanhu muchimbotaurawo nevakadzi nevamwe munonzwa kuti zveshuwa varume zvakadai asi zvazvisipo zvazvakati kuratidza kuti wanga angori munhu wekushandiswa. Ndinzwa muchiti vangoita mangogarira vana vari kunyatsoita sei baba? Panyaya dzekuchati mumba umu havasinei nazvo hapasina kwakungogara kwakuchingotogara indotongozvisawo kuna Mwari kuti ndo zvapo. Ndanzwa muchiti mimi munomboenda munobatsirwa motomboserera zvinhu zvese zvedzokedzana mapostori iwayo kana kuti kwamuri kuenda unobatsirwa vari kumbotsanangura here kuti chii chiri kunyatsokonzeresa? Vanotsanangura vechiti ndidzo mhepo idzodzo dzinotobatwa kana kuti dzimwe dzenguva zvinototaurika kana kutoti iwo pamwe pandaimbobatsirwa futi kana sekumazecc uko vaita senge vanototaura ivo vane mweya yavo ivo votohaka kutotaura kutoti ndini nhingi vari ivo vechitohaka vechitotaura kutoti ndine kiti zvakati zvikati vechitaura vari ivo saka ndokugutsikana kwandinotaura nako ivo vacho vakazototi ndamusha mavo vakandondedzera kuti tine nyoka yetinayo yemumusha muno yakabereka vana 14 vemene kunditaurira nemuromo wavo saka tiri kutosha kuti vana ava voitwa sei nekuti hapana vanhu vanokwanisa kuti tivape munhu uchengetewo vana venyoka dziya vakawandisa hapana vanhu havasi kuda kutemerwa nyora kuti vapuwe nyoka dziya. Nyoka 14 here kana kuti vana 14 vana venyoka hanzi nekiti yavo yavaiti ine tochi pahuma vachitotaura direct kwandiri. Apo maiudzwa muri murora mutsva mwenga uchangosvika mumusha here kana kuti? Kwete mwenga kunge ndorwara dambudziko rangu kubva zvakatanga dambudziko rangu nofunga kushandirwa kwanine ndaita here kongoita kuti vataure here handizivi kuti ndo zvaiitika here kana kuti nekuti vaingonge votaura senge ndotosara ndoti nevana kutaura here kana kuti kuita ze zvimwe zvacho vaitoudza kana mai vangu chaivo varipo votokwanisa kungotaura kuti zvakati sekuinda kwandakanotirwa kumba kwavo kwakutonyatsa kutoti kuna vabereki vangu kuna baba vangu dai makatokasira kuuya naye dai muzukuru wenyu usina kutombofa dai usina kutombofa dai makatokasirira usina kutombofa zvamaita mwana wenyu izvezvizvi mwana wenyu kurwadziwa asi kuti kufa hauchafi ukafa munomucherera pamusiwo pangu vechingotaura kunge zvotorotomokesa motozvishaya kuti zviri kumbotaurika sei pamunhu. Imimi kwamuri mai ava ndiamweni here kana kuti?
ndivamwene ndichivaona ndimai vamwene chaivo. Ndivamwene. Okay, muchipinda mumusha umu pamakatanga kunoroorwa ikoko vakanga vari munhu akaita sei, vakakugamuchirai sei? Vakatondigamuchira zvakanaka zvokuti handirambovaziva kuti ndozvaari. Pamba pavo ndo pandakatonosvikira ndichitobva kumba kwamai vangu ini. Ndakatonosvikira pamba pavo mamusati maane varoora vakawanda, asi ndakatonosvikira pamba pavo ndo vakatonditsigisa kutoti gara ukanaona vamwene vako vakanetsa vakadi iwo usabva nekuti vanoramba varoora, iwo unoshingirira kudi kugara. Hapana chimwe chavakambotaura chakashata, asi zvakuchindinetsa kuti zvazobvepi zvavakuita zvacho. Mukugarisana makambokanganisirana here kana kuti pane zvamungafunga imimi kuti maybe ndakambodai ndikadai maybe ndo zvakukonzeresa kuti vave neruvengo neni? Kukanganisirana kwandiri kutotaura ndiko kwandinotoziva, pokuti ivo vakangonditi ndanzwa kuti wakandibira sipo yangu nechemutoki ichocho ndo kutokanganisirana kwacho, nechekungoti uri kurambirei mabasa ari mumusha ndo maitiro avari kuita, kwete kuti ivo panyaya yekuti uri kurambirei mabasa ari mumusha havasiwo vega vakauya, vatori vaviri vakauya kwandiri vechidaro, vari vana amwene vese. Kuimimi kumusha kwenyu muchiudzawo vabereki venyu nedzimwe hama kuti ndiri kunzi ndiri kuramba mabasa emusha ndosaka ndozvikukonzeresa dambudziko randinaro, vakati kudi? Vakati iwo siyana nazvo, usatambira chausina kupuwa, iwo uchingogara pamba pako gwinya kunamatirwa wakangogara pamba pako wakati zi, usataura navo, usakombidzana navo kana chinhu kana kuita sei. Ndakabva ndangozviteererawo kusvikira pari nhasi. Seko zvino ndapi matambudziko amuri kusangana nawo mimi nedambudziko ramatarisana naro? Matambudziko andiri kusangana nawo ndeyekuti dzimwe dzenguva kukoniwa kufamba kudai ndo kwakundishupa kuti ndikwanise kufamba kusvika kure, zvakumbandinetsa. Uyezve dzimwe dzenguva makagara nemurume kudai muchinge maane nguva yakareba muchirwara, zvezvotadza kunyatsa kunzwisisana pakuchataudzana kana pakuchabatidzana zvinhu. Saka ndo matambudziko acho, nematambudziko ekutofungawo kuti asi Mwari dai wandidzikinura ndanogara nevana vangu vari vega, kutaura kudai. Vana vari kupiko zvino kutaura kwatiri kuti? Vari kubhohera kumusha pamba pangu. Vakura sei vana venyu mende mune mhuri yakakura sei? Mwana wangu mukuru wacho utori pamba i2008, koya wa 2015, koya wa 2018, koya wa 2020. Wandakapona ndotorwara kudai. Mai wavo nditori nemimba kudaro, ndakunosununguka vakauya vakatoti kuti upone zvakanaka tora pakaberekera imbwa ndokuti upone zvakanaka, nekuti imbwa haina unodi, haina unosunga. Saka iwo ita sekudi ita sekudaro ndakanokora. Ndakanokora pakaberekera imbwa ndikamwa, asi ndasununguka. Ndakapedza vhiki nditori munhu atori right. Vhiki yechitunhu ndakatanga zvekudzokera kurwadziwa. Upenyu hwandiri kurarama huri kundirwadza. Vaiti mukanokura pakaberekera imbwa ndokuti zviite sei? Hanzi ndokuti upone zvakanaka nekuti imbwa ino unosunga. Nekuti imbwa ino unosunga nekuti iwoyo kwaya kutoreva kuti takakusunga. Saka nokasanokora hauzvari zvakanaka, unofirapo. Asi mimba makazoenda kuchipatara kunobatsirwa, makabatsirwa zvakanaka? Handina kubatsirwa kuchipatara, ndakatobatsirwa kumba kwavamwe mbuya vaisunungudza vanhu. Ndakatobatsirwa zvakanaka, zvandanisingatomboiti pavamwe vana vese.
ndakatogadzira kutodarika maponero andaiita pavamwe vana vesango. Iko zvino hapana matambudziko here amukusangana nawo munharaunda? Inoziva kuti vanhu vakaona munhu ane dambudziko vamwe vanoseka, vamwe vanotaura taura. Iko zvino hapana here matambudziko akadaro amati masangana nawo? Matambudziko ekusekwa ndo hatoripozvo. Izvozvi unongototi dai ndaenda kumusha kuvana, asi unofungazve kuti wochingodzaka bhazi vanenge vototaura kuti ino wapukapora, ino wakanga wavibva kuno uchiti unondoporera Harare wakapora, ino wauya uno uchapora papi. Vanhu vanoseka madiro avo. Iko kuno kwamuri kugara uku, pamuri kugara panapa pamba pemurume wenyu here kana kuti muri kutorojawo? Tiri kutolojawo. Vanhu vepamba ipapo vakazvigamuchira sei pamuri kugara izvizvi? Ndiri kunyepa. Vanhu vepamba pandiri kugara vanombanzwisisa dambudziko rangu. Kana kutsvaira payadhi chaipo handitsvairi, vakambatotsatsvaira, vakambandinzwisisa. Ndimama vakanaka, handidi kunyeba zvangu. Ndiri kumbabatwa zvakanaka. Kana vanhu venharaunda yandiri kugara vari kundibata zvakanaka. Inoziva kuti kana muchingowirwa nedambudziko radai sezvamambotaura kuti murume wenyu akungoswera achingoita zvimwe kunzoko, haachanyatsokupai rudo rwaimbokupai, mari yerendi pamuri kugara sinzi mati muri kuroja, muri kukwanisa sei kuibhadhara? Mari yerendi unongoti uchibva kunotambira unouya wotopa mama votodi patinogara wotovapa mari yerendi. Inini handina zvangu nguva yakareba futi ndiri pano, ndangogara mwedzi 1 uyu. Asi unongoona kuti zveshuwa kurwara kwakaoma, murume unenge wakutongoona senge zvazvinhu zvisina basa. Nekuti kaupenyu kacho kane kuchanzwisisana pane pasisina. Iko zvino nderupi rubatsiro imimi rwamuri kuda kuti vari kukuonai vakwanise kukupai? Rubatsirwa kubatsirwa inini pfungwa yangu chaiyo ndandoti dai ndaiona hangu kana kumwe kwekuti ndaiona kwekugara kwekuti nditore kana vana vangu, nekuti ndotona sengoti nzvimbo yandiri nongavadi kundiona nevana vangu. Ndikaona hangu kwekugara ndikanga ndaanane ndowana kasitati kekuti ndingoitawo zvekuitawo zvinoita vamwe zvemusika izvi, ndotozvigarira hangu nevana vangu. Nekuti murume wacho kumuudza kuti ngatitame tibve ikoko hautombodi kuzvinzwa. Unombanyatsotaura kuti nini handibvi kumusha kwangu nekuda kwekuti uri kurwara. Pandakanga ndakapora pacho waimbachema, zvinotoita senge zvine mhepo. Nonga kumusha uko ndakatombomusungisa uchichema kumbatora chidhina kundiposhera. Ibva pano iwo nemusha wangu zvakarambana. Musha wangu wakafumurisa zvemusha wangu, kurwara kwawakaita kwakafumura zvemusha wangu zvakawanda. Saka nibva pano ndiwo woga usingafiwi wakaita munhurudzi. Mai angu akafa, baba angu akafa, mwana wangu wakafa 1. Vanofa wani, iwe haufi wakaita munhurudzi. Izvezvi nyangwe izvezvi ukangoda kuti wamwa doro wadhakwa, ungoti dzaro ukuporawo ndoda kukupedzisa, unoti unofamba panyika yawo unonyepa. Saka ndotoshaya kuti rugaro charwo ndisisina wekuchati nyangwe papa ndikanyapora ndinoziva kuti musha ndakavaka, musha wangu chaiwo wandakavaka pangu ndega, asi kuti ndo pane hondo yacho nemurume zvokuti dai ndaiona hangu kwekuti ndaiona pekugara nevana vangu, kunaona unoti uya umbochengeta pekumusha wangu ndakagara nevana vangu, ndinozvida hangu nevana vangu. Nekuti zvezvi zvidambudziko ritoripo, ndinofunga vana vangu vangori vega iko. Izvezvi ndichirwara kudai ndikabatsirwa kudai, mhepo yanenge inondorova futi kuvana kudai. Saka nezvinonge zvondifungidzisa zvakawanda kuti saka ndiri kubatsirwei, saka chii chiri kuitika pandiri. Nharaunda chese ndingangoti nonga ndakatenderedzwa nevanhu vakashata vega vega. Saka
zvakutonetsa ndombashuvira kuti dai ndaiona kwekugara kwakandisunungukira kusina vanhu ivavo zvingandibatsira hangu. Iko zvino ndiri kuona dumbu futi matiri akazvimba. Hamuna here matambudziko amuri kusangana nawo mudumbu imomo, kungava kupindwa nemhepo kana kurwadziwa nemudumbu, zvamuri kunzwa imi mudumbu menyu nekuzvimba kwarikaiti, kana kuti rakangozvimba chete asi hapana zvariri kukonzeresa? Rinokakata kune musana uyu zvekuti ndinokona kusumuka kana kufamba kudai ndine ndichitoita zvekushinga. Rinoita kukweva zvese nezvirya izvi zvese zvinenge zvakazvimba zvinoita kukweva, kana kuti nditi ndikarya handitoryi zvekuti uyai munhu, ndinoti ryei ndototi ndotosiya kuitira kuti ndikagutisa kudai ndisingachatokwanisi kuti ndotonzwa senge ndanyanya kufasa stereki. Tinoziva kuti vamwe vane dambudziko rakaita serenyu iri vanoti ivo zvine nguva yazvinoitikira. Imimi renyu dambudziko rekukakatwa dumbu nemusana nezvidya rine nguva here kuti dzikangoti 12 usiku kana kuti 1 zvinova zvatanga? Zvidaro inini zvangu zvinongoti pega pega pandine ndakatozvimba kudai zvine zvichitokweva kutokakata, kana kusumuka chaiko pane ndakagara ndinotonetseka kuti ndisumuke nedambudziko iroro riri kundishungurudza. Ndanzwa mucharo makaenda kumapostori mukaenda kuchipatara, kune vana sekuru vanoita zvechivanhu makambokwanisawo kusvika ikoko? Kune vanoita zvechivanhu inini ndakamboenda ndiri kumusha ikoko, ndakamboendeswa kuna vamwe mbuya vainzi n'anga, asi mbuya ava ndasvikako vakandipa mishonga yavakandipa. Ndakaenda huri usiku, ndaiti ndikapuwa mishonga yekuti ndairutsa kuchaya dumbu riya richitowedzera kutokura. Vega kwachingochena vakati ngaubve pano, handizvikwanisi munhu wakaroya apapa, unotoda uri iye kutoti utobvisa wega ndazvikonewo. Ndakaedzerwa ndichirutsa ndichichaya vechingoti chavandipa, vakandipa mushonga vakandipa, ndorutsa ndochaya ndoita se, asi vakadzamara vakati handisati ndamboona uroyi wakadai, dzokera henyu navo, handikwanisi. Ndandichiti nopedza navo 2 days ndichiona kuchinja, vakaregera vega. Tinozoti vanhu kuti vazokwanisa kukubatsira vanenge vambokuudza chiri kukonzeresa. Kuchivanhu kumbuya vakati kudii? Kuchivanhu mbuya vakangondipa mishonga iyi vachiti ini ndaona munhu wakaroya munhu asingatoiti, wakashandisa mushonga usingaiti, regai ndimbokupai mushonga iyi. Inini ipapo handidi kunyeba, ndaitorwadziwa zvekungoti zviya zvendairwadziwa ndisingatombozivi zvekuita. Asi ndaiya namai yangu, namai nemunin'ina wamai yangu wandaiya navo, ndo vaimiramira vachiudzwa zvaiitika. Asi mushonga zvezviwa ndaimba nyatsaona kuti ndapuwa mushonga ndomwa kudai, kuti ndomwa mushonga, kuti ndomwa, vachitoti unotoshinga kumwa mushonga, asi ndasarenda, handisati ndamboona zvakadai. Ndobva ati dzokera henyu naye, vanhu vachitoti unofuma wafa, ndisingagoni kana kuita sei. Iwo masowa iwo ndachimbobatsirwa, vaimbotonditi ndasarwa ne3 days kuti ndife, ndasarwa ne3 days, ndovakirwa munamato okutoti zvisadaro kusvikira pari nhasi. Ndokushandirwa kwandiri kuita. Saka ndichiona, ndinotoona kutoti zvemishonga zvinenge zvakadii zvakarambana neni. Ndoona zvekuti ndinofunga zvekushandirwa zvekumachechi zvindonga zviri kuda kuita kwandiri, nekuti ndinombati ndikashandirwa zvodii zvinomboapera kuti ipapa zvakatotanga
ma 6-7 June kwa June go ndanditori right kubva pese pana ndakashandirwa zvakapera kubva rini December zvakapera December ndakatobva kuno kumusa 22 December ndichienda kumusha December wese zvatobo kundosvikira June woyo pazvazotanga zve asi zvese zvakanyatsotanga rini gore ripi kutotanga kwazvakatanga 2020 ini andina kutoziva kuti zvandari ndane mimba here kana kuti ndakangoti mimba isati yane mwedzi dumbu rangu rarato uko guvhu richidzokera mukati saka ndobva ndati kuzvimba kwandaita uko kodiko kwabva ndaenda kuchipatara kwakundoonekwa kwabva ndakazvimba kumeso kwese kwabva zvanzi mune pamiri here ndikati handina pamiri sekuti ndandizive kuti mwedzi wakapera ndakatera handina pamiri zvikanzi toda kumbotesta toone kuti hamuna pamiri bva nditesta nechitesta chiya bva aona ndatone pamiri asi papasati pasvitsa mwedzi asi dumbu rara uko guvhu richipinda mukati guvhu raratonyura mukati kudai akati ino panapa maita munyama wekuti masvika tisina chekupima chekupima kuti uonekwe BP saka motonosvika mondopfuurira kukiriniki BP chiya ndakasvika kubva ndadarikira bva ndaenda kukiliniki inonzi Matsetse kwakunosvika ndopandakaonekwa ndisina futi vasina cheBP chiya handina kudzoswa kumba ubva atondipfudza kuhospital kwakubva ndaenda kuhospital kuya vakaswera vachingoti paawa vonditarisa kuti BP yakadi paawa yega yega isingabatwi paawa rega rega ndisingabatwi BP wechi ndakaita 4 days ndiri muhospital ndakavata ndisina mushonga wandaipuwa ndakangozorora kudai kuhospital kwandakandaenda kwekutanga ndisina chandaipuwa ibhechi nhafu iyoyo ndakatanga ndisina chandaipuwa vechitonetseka kuti tomurapa asi vakazoti zuva rechi3 ubva ati teste weti ndobva akazoti paweti ndobva ati munenge munomboti here kana iri nguva yekupisa monzwa kumbotsva kuti zviye mukaswera muchipiswa monzwa kunge moweta manheru monzwa kurwadziwa weti yenyu ndikati ndinozvinza zvikanzi tongorapa izvozvo ndozvatatongoona ndozvaakandirapa kwakutoti mufuma muchidzokera kumba ndokutodzokera kumba kwakutoti ndarapwa izvozvo komukumba asi hazvina kuchinja hazvina kupera kusvikira patakazoenda kuSilvera zvese izvozvo nanhasi handisi kunyatsa kuziva kuti saka dambudziko racho ndingariitawo sei. Aiwa tinovimbo tinobatsirana. Kune vanenge vachida kukubatsirai iko zvino nezvamataura kuti muri kuda imba yekuti mugarewo nevana venyu mutame kubva kubhoyera uko kwamuri kuti ndo kune Varoyi venyu ikoko muchiwana upenyu pakasununguka nezvimwe zvikafu magumbeze zvekuti mubatsirikane vanokubatai panhamba dzipi? 0777 84 20 68. Mungadzokorodzere kuitira vasina kudzibata. 0777 84 20 68. Mama maita basi tinovimba kuti isu seSly Media tichabatsirana nemi kusvika maita zvakanaka. Naika mazvinzwira muri yeZimbabwe nyaya yaRebecca time ati iye ane dambudziko rainaro rakatanga 2020 rinomboita richiuya richipera richiuya richipera mushure mekubatsirwa. Anoti iye makumbo ake akazvimba dumbu pamwe chete nefesi akatorasikirwa nemwana wake akanga ine dambudziko rakadaro asi ari kuti zvinhu izvi zviri kukonzereswa naamwene kubva kumusha kubhoyera uko nekuda kwekuti tingati igodo kana zvimwe zvingakonzeresa.
Asi iko zvino regai timbotaura namai pavati landlord vanobata zvakanaka, timbonzwa kuti vanoti kudiwo nenyaya iyi uye vari kugara sei nemhuri iyi. My time ndinogara nawo zvakanaka. Asi dambudziko rawo ndo rinonyanyawo kundishungurudza ndichigara nawo. Havakwanisi kana kuita basa rakarema kana kufamba kuti waende kumusika. Havakwanisi. Asi tinokumbira kuti dai wawanawo munhu anowabatsira dambudziko rawo riita sei ripere. Panombouyawo vamwe vanowabatsira maprofita vanenge vachingotaurawo zvakawanda zvekumusha kwawo kwavakarorwa. Vanhu vacho vanombohakirwa vachitaura vachiti takangomuchivawo nemashoko zvinenge zvichitohakirwa pari pavariwo. Vanenge vachitaura asi vanozotepa nemafoni avo. Saka vanenge vachingotaura vachiti takangochivawo kungogara kwake mumba make. Murume wake takamuchiva ndowedu. Mwana takauraya. Vamwe vachiti nditete, vamwe vachiti ndana amwene. Iko zvino vari kutaura kuti vari kushungurudzika nemutumbi wemwana wavo akaurawa anonzi Leroy, mwana wemudzimai uyu. Hanzi tinaye mumba, bhokisi rake tinaro. Saka vari kuti vanhu ava vanotochinjana kugara naye mwana uyu. Vachiti 1 week vakatora mutumbi wacho vakaendesa kuvamwe, vakaendesa kuvamwe. Saka vari vaichema ipapo panenge pakabatwa chidhimoni chacho. Vachiti taakutoshaya kuti toita sei nemwana uyu atishungurudza. Saka imimi zvamuri kuda kuti tiregerere mwana uyu, tiri kukumbira kuti mutibatsire kuti tione kunotaura nambuya wemwana uyu, nekuti ari kutinetsa, hatisi kurara mumba, havasi kukwanisa kurara. Manzwirenyi manzi vari kuvanetsa achita sei mwana? Hanzi hatisi kurara, hanzi kungopinda mumba imomo anotanga kungotishungurudza nekuti vari kuchinjana mutumbi wemwana. Hanzi mumba mambuya varipo izvozvi ndiwo vaitaura vachiti ndine bhokisi racho mumba. Saka vari kuti tinoitana 1 week vari 5 vachichinjana vari 5 mutumbi wemwana iye. Saka vaitochema vachiti tinokumbira kuti tigone kusvika kuna mbuya wemwana uyu titaure kuti tinogona kuvaripa zvese zvavanenge vachida. Saka muprofita ingoti imimi handiti ndimakazviita. Kana makaroya munhu munofanirwa kupedza nyaya dzenyu. Imimi endai kana muine zvamuri kuda kuti muiti, munoenda kupi kuhama dzacho munotaura. Saka ndinongokumbira kuti mwana uyu dai anga abatsirwa nekuti dambudziko rake ari kuti akaenda kumaprofita anomboti bhijana zvimboti sererei asi zvinotanga. Saka ivo vari kuti mune mweya vanhu vacho ivo vakamisa. Vakabvunza kuti chii chamakamisa, vakati mweya hamuna kana chinhu. Vakangoti hamuna chiri mweya chete urimo. Asi zvinopera sezvinhu zvaita nguva ainazvo zvinoenda zvichipera bhijana. Because nezuro takatomboenda nawo futi zvikanzi zvinopera bhijana vachitaura ivo Varoyi vacho. Vanenge vachitotaura vega vachipindurana kuti zvinopera bhijana. Ndanzwa vachitsanangurawo kuti murume wavo zvinhu zvacho hazvisina kunyatsomira mushe mumba. Vakambosvika here panguva yekukutsanangurirai? Imimi semunhu mukuru makazvionawo here zvakuitika mumba mavo kubva pamatanga kugara navo? Iye sevanaka iye anongotaura zvake kuti ndo zviri kuitika mumba. Handisati ndawanzwa zvangu vachinetsana neizvozvo. Iye akangoti ndozvitambira nekuti Varoyi vacho vakataura kuti zvese zvavari kuita zvokuti murume chimumba tisu nokuti atori murume wedu. Nekuti Varoyi vacho ndozvavanototaura. Vanototaura kuti murume wedu zvekuti vachifambidzane mumba vachidise mukadzi nemurume hapana, isu tisi tinenge timushandisa. Ndozvavanenge vachitaura izvozvo. Ndezvipi zvamuri kushuwira imimi kuti vazoitirwawo my time nedambudziko ravainaro? Ndikushuwira kuti vabatsirwe vakwanisewo kufamba vadzokere muviri wavo sezvauri. Ndozvandiri kushuwira, vakwanisewo kunogara nevana kumba. Nokuti mhuri dzavo dzakungoramba vari vega, vane mwana mudiki ane 2 years. Saka kuti vakwanise kugara naye hapana anomubereka wagona kubereka mwana. Pese pavanofamba vanenge vachifamba vachinoendawo kunobatsirwa.
saka kuti wazogone kufamba nemwana hazvigoni. Mumwe mwana wacho izvozvi aifanirwa kuenda kuchikoro, aifanirwa kunoita form 1, akatoregedza nekuchengeta vana pamba, haachatoenda kuchikoro. Musikana wacho aripo ari kusiyirwa vana. Saka ndinokumbira kudai veruzhinji vabatsirawo mwana wandigere naye pano. Tinotenda mama maita basi. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vandanga ndichitaura navo ndi landlord pamba panogara my time vachikumbirawo vane zvishuwiro zvavanoda kuti my time vave nazvo. Imi semhuri yeZimbabwe tinoziva kuti kana dambudziko richinge rawira muwe wedu rawira tese tobatanidza maoko kuedza kubatsira my time nedambudziko ravainaro rekuzvimba makumbo, dumbu pamwe chete nefesi yavo. Tizosangana zvakare muzvirongwa zvinotevera. Namba dza my time kune vanoda kuvabatsira ndidzo dziri kubuda pascreen. Tizosangana zvakare. Zita ndi Elizabeth Nyagu.